Vadiwa tari tasvika muchikamu chechina tiri muchirongo Mai Chisamba show. Umo tiri kutarisira dambudziko ratasangana naro. Dambudziko remvura. Utano hwenyu hwakamira sei? Mvura muri kuchengetedza here? Zviri kukurukurika pano, zviri kupindirana here nezvamunofunga? Ndinoziva kuti nyaya yemvura inyaya yatinogona kukubatai panyama nete. Asi isi tiri kuti dzikamai, garai pasi, marai, dekarai, mugashire dzidziso, munzwe chokwadi chiri pano, nekuti kungopaumba, kungodini, dzimwe nguva hazvitibatsiri. Saka tatiregai tidaidze nyanzvi dzedu kubva kuguta, tinyatsonzwa kuti ndezvipi zvinogoneka, ndezvipi zviri kurema, ndezvipi zvingaitwe. Asi ndisati ndaenda kuna Vachidemene ndambovabvunza mubvunzo wavo wandoda kuti vapindure. Vambotaura mamashoko akanaka akati, mufunge ino inyika yedu ndiyo nyika yababa, ndokwatogara kunoko. Kana paine vanogona kubatsira, vane mari dzavo, vakaropafadzwa zvavo, hapana chakamboshata kuti isi tinoda kubatsira pakadai. Handiti Vachidemene, tinoda kubatsira kwakadai. Dzimwe nyika ndo zvavanoita. Macommunities, nharaunda dzinoita izvozvo, kuti isusu munharaunda meduka hatidi kutambura nemvura, taunganidza izvi kuti tiite. Kana pasina hapana, hatisi kutiunganidzai, asi tiri kuti zvakangonaka, nokuti ndo mune mhuri dzedu, ndo mune upenyu hwedu. Tiri kurarama mazuva akaoma chaizvo, asi kana paina anogona kubatsira, zvakangonaka kubatsira. Vachidemene, sanganai nemubvunzo wenyu. Onku, mamabvunza pekuti mishonga iriko here? Onku, mishonga tinoita dambudziko pano neapo, zvichienderana nekuti mari yekunze kwenyika yawanikwawo here kuti mishonga inge ichitengwa. Semasvondo apfuura aya takambosvika padambudziko rekutoshayiwa mishonga yekuti mvura inge ichigezwa. Mushonga watakanyanya kushayiwa wainzi chlorine gas, unogona kushandiswa uyezve iri HTH. Saka takatombomira kuchenesa mvura kumoto Jeffrey. Mishonga vanhu vakamhanya, kanzuru ikamhanya-mhanya, mishonga ikawanikwa ikatengwa. Iko zvino tiri kuti nemishonga HTH yakatengwa nechlorine gas rakauya, taane HTH nechlorine gas zvinokwanisa kutisusukidza muna October. Right. So zvakureva kuti vagari vari kuwana mvura, chibhadharai mvura yamuri kunwa, yamuri kuwana, yamuri kuwachisa, yamuri kugezesa, kuitira kuti kanzuru irambe iine mari yekutenga imwe mishonga kuti basa rirambe richienderera mberi. Ndizvo muri ipapo Vachidemene ndiri kunzwa mukutaura makasimbarara chaizvo kuti vanhu ngavabhadhare mvura yavo, vanhu ngavabhadhare kuti kanzuru rirambe. Zvinhu zvakanaka zvamuri kutaura, asi dzimwe nguva zvinoenda panzeve dzine mabwe mukati, dzimwe nguva zvinoenda panzeve dzine maruware mukati imomo. Pane chamunoita here imimi chekuti muone kuti vanhu vese vari kubhadhara mvura yavo? Nekuti zvinonetsera kugara munharaunda. Ava vanogona kunge vachibhadhara mari yavo zvakakwana, asi vochipiwa dambudziko nemi tisiri kubhadhara. Imi pane zvamunoita here? Chii chamunoita kuti vanhu vagone kubhadhara mvura dzavo? Hongu, tinoshanda zvine unyoro, zvekuti tisarwisane nevagari. Tinoita kuridziro, bhadharai. Iyo program yakaita seinoyi, iprogram yatatofunga kuti inototibatsira kuti vanhu vazive kuti vanofanira kubhadhara. Ndinogara ndichipa muenzaniso waMai Chisamba. Ndisingataura hangu mazita ezvitoro. Tikaenda muchitoro changana, tikanotora chingwa tese nhasi, tisina kubhadhara, mangwana tinowana chingwa here? Hatiwani. Tikanotora mazai muchitoro imomo, tinowana mazai here mangwana? Zvakangofanana nemvura. Tikangoiti nokuti yabva kwakatsekera ngatiinwei tiregedze kuibhadhara, mangwana hatiiwane mvura iyoyo. Iko zvinezvi Amai Chisamba, toda kuti vagari vatoti vanzwire kanzuru tsitsi nezvandoda kutaura izvi. Ima hamuzochema? Handizochemi zvangu. Taura izvi. Nokuti vanhu vanga vachifunga kuti mvura iri kudhura, mvura haisi kudhura. Madhiramu 5 ane uremo hwe200 liters, kutaura kuno ari kuita 80 cents RTGS ichitengeswa neguta. Asi munhu anoti handikwanisi kubhadhara iyoyo, iri kudhura. Asi munhu iyeye umwe chete iyeye anonotenga mvura muchitoro iri kuita $4 RTGS. So dai vanhu vangoonawo ipapo kuti zvinobatsira ruzhinji, tisu tiri kubatsira kuzviuraya nekusazvibhadhara. Tikabhadhara zvinobatsira ruzhinji, mvura yedu ikawanda, iyi inodhura iri muchitoro iyi, tinoona kutosiyana nayo, tichiziva kuti mvura yedu yatiri kubhadhara iriko, inouya,
tinoisa mvura yedu muzvigubhu tichienda kubasa tichinonwa, ndokunge tichibhadhara kuti mvura iyoyo inge ichiwanikwa. Hakuna chinoitwa nekanzuru pasi rino rese chinoitirwa vanhu chisina dollar sign. Muripo utoripo, tikasabhadhara muripo iwoyo hakuna chinouya kudzimba kwedu. Ndizvozvo vachidemi zvinozikanwa chaizvo kuti chemahara chete vadiwa vatariri manga, nekuti zvimwe zvese zvinotengwa. Ongororo yatakaita netsvakiridzo, tiri kuona motokari dziri kufamba. Ndichauya kuna chiremba zvangu ndiri kumbopedza navo vachidemi. Tiri kuona mota dziri kufamba siku nesikati, dziri kutengesa mazitangi nemazitangi emvura. Asiwo muongororo yatakaita iyoyo, takati tinotoona dzimwe motokari dzacho dzichichera mvura mumvura yatinotonyatsoona kana kunyange nemaziso, senzizi dzedu dziri munawana mukuwisidzi, vachichera vachinotaurira vanhu kuti vari kuenda kumabhowolo. Pane kurudziro here yamungapeimisa chiremba kana kuti imi kuvanhu? Hatisi vanhu, upenyu ndewenyu, sarudzo ndeyenyu. Nokuti vamwe vangati saka toita sei kana tisina mvura? Isusu chatiri kuda kutika murarame. Ava vachitibatsira vekanzuru nehurumende yedu ichitibatsira kuti tiwane, nekuti mvura ikodzero yevanhu. Hachisi chinhu chekuti tingatonanzva makumbo ekanzuru kana kunonanzva makumbo ehurumende kuti dai tawana mvura. Ikodzero. Asi zvimwe zvacho sezvamuri kutaura pano ndezvanyadenga. Hatigoni kutongesa nyadenga kuti ko mvura haina kunaya sei, haina kudini. Enda yenyu vachideme. Mvura ikodzero. Ikodzero. Asi kodzero iyi unoibhadhara kuti iuye kwauri. Ndizvozvo. Iko zvino mukatarisa vamanga muchitaura vematangi waye vanotengesa mvura, vari kukwanisa kutonochera mvura kure neHarare nokuti muri kuvabhadhara mari svino. Dai muchibhadhara mari iyoyo kukanzuru yenyu kuti ikupei mvura ichibuda patepi, zvingadai zvichiitika. Asi ava muri kutovapa mari, vakutotenga marori matsva nemari yamuri kuvapa. Imwe mvura yachona iyo iriyo iri kucherwa muzvibhorani zvisina utano, zvisina kutariswa, zvisina kuitwa chlorination. Asi dai vanhu vangoziva kuti tinaye katsekera anotipa mvura tikabhadhara, tikatarisira kuti tikangomubhadhara mari anotipa mvura yedu, uyezve tabhadhara mari dzedu, ngativei nesimba rekubvunza kuti takabhadhara mvura yedu iripi. Zvino kana iri nyadenga kana iri yedrought, apo taakutaura iyo yachona iripo yatiri kuchenesa. Yachona iripo iyoyo kuti ngaicheneswe. Apa tiri kuti ushome hwemvura huri kukonzerwa nedrought, rakasaka kuti tizovhara chimwe chiteshi chekuchenesa mvura. Asi iyo shoma iripo iyoyo kuti iuye kuvanhu yakanaka yakawanda, ngatibhadharai yatinenge tashandisa. Mashoko makukuta ari kutaurwa navachidema, hanzi bhadharai mvura. Isinongona pachingoti chiri mumusakasaka ngechinozvinzwira. Chiremba manzwa kuti vanhu vari kungotora mvura pese pese ka. Zvimwe zvirwere zvinogona kuwanikwa mumvura ndezvipi? Pada vanhu vedu vanokanganwa, pada havamboziva zvazvingaite, zvazvingakonzere pautano hwemunhu. Zvekuti kana ukabatwa nezvakati zvakadai, tinoziva kuti imomo mumvura umu, tataura matangi pano, hatizivi kuti matangi aya akapedzisira kusukwa rini, munei, makamboitwei, tangi rakangotanga riri remvura chete here, kana kuti raimbotakura kana parafini, kana kuti raimbotakura peturu, kana kuti raitakura doro, kana kuti chii. Ndoda kuti mupinde nedivi iroro. Maita zvakanaka Mai Chisamba. Zvinhu zvatotosangana nazvo zvamuri kutotaura izvi, zvokuti matanga anoshandiswa kutakura mvura dzimwe nguva anenge asinonyatsosukurudzwa zvakanaka. Zvinototi pamwe madambudziko atinotosangana nawo emanyoka atinosangana nawo muno muHarare. Saka zvinhu zvatinokurudzira sematauriro enyu kuti vanhu vemuHarare vanofanira kuziva kuti mvura yandiri kushandisa iri kumbobvepi, yakachena here. Usati waisa mukapu kuti unwe, chimbozvibvunza kuti mvura iyi yakachena here. Kana isina kuchena, ndoita seiko kuti mvura iite sei ichene? Tine mapiritsi atinopa mumakliniki edu eHarare. Unovapa pachena here chiremba? Anopiwa pachena. Uyezve kune nzvimbo dzatiri kuona dzine matambudziko emvura, tiri kutofamba mudzimba door to door chaiyo tichitopa mapiritsi aya, vana chitoradzikwa kuti anoshanda sei, uyezve kuti mvura yavo igare yakachena.
saizvo tozvikurudzira even kuna vane matange vaya vane mvura inounzwa nematange yaya kuti ngaicheneswe mvura. Ziva kuti mvura yako yauri kunwa yakada sei yakachena. Tichadzoka kwamuri senyanzvi yedu, ngatimbotorai mafemo.